ende chibage chacho ha sora racho ranga rakurisa ka changa chako takuriwa eh saka ipapo nokutoto tofambira nenguwa iyo ndi fertilizer takapuwa yeye musangano iyo ende uri kushanda zvipa we kuti makapiwa mapeki ndapo mama tatu aye dine top ora iti aiwa chinoda kuti chiso eh chete ndinenya nda watanga une nungo wakubata nchuno ngatisa kure ito une uko chete mukomana wangu ka iyo munezva mairosi eh akanditi next month ndiro kuti I don't find this money. What is a lot of the rings here? Come on, I'm going to go to the house. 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 I'm going to go to the 2 years ago, and the end of the ring, put it to the piano. It's a special ring. Punish us, not a new engagement ring in February. Teach another, take a lot of the rings. I am a rashi, you can't wait here. Punish us, a lot of the rings. As my daughter, I am a man of some traitors. And you don't want. Chaka mukomana anobvanga kurora ofo tangu chataka wani kwete zvekuti unoskura pika pa marini izvi promise ring iri kupenda special ring yake hausisini yakashuka te ingati ningenyi mamunotenge ma 10 dollars marini here wai ada kutapira tai ayo mero sabo daro te anenge aine munhu wake wada kutogara naye iyo ndo kutapira tai 60 days then mukomana akuna chakada iri relationship yeru dzinda 60 days siana nemukomana ye mukomana ndo naye 2 months wapinda mbovho warorwa ugaramba ma I'm going to go to the house. Kuita tete verudzira munonzi muzukuru wawo asati arohwa aringoinge vanochiswera chingounganira tuma rice netumanhingi netumachipisi kumanhingi kuya kumakantini topenge here ndakuda kumbopikwa mazambi asichitenderera pamuchato chitamba chidi aiwa muudze kuti hanzi February uno akatongozvitadza zvekutokurora ngaakusiya hapana engagement ring kuita lot of the rings chii chakadaro izvo ngatisa kuri munde kuti zvamairozi mairozi hamina munhu anongozvira chinhu ndiye mairozi hamina muziva ndiri kumuona pano February ngaauya andiudze kuti tete tipei list tumbe list akurova I'm going to go to the house.